Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be.
Tenzi muwene mtanene mononore uya mweya wangu unodisae mwishe mononore uya inenda pumuka kure kumakomo napumuka kurene musha ondi torende pinze modanga ishe mononore oya andinaba jimbo ekorara ishe mononore oya tarise dawane upenyo ishemo mondonore oya inenda pomoka kureko kumakomo na pomoka kurene mosa onditore ne pinze modanga ishe mononore uya nzira yangu inonditambudza ishe mononore oya ndakatarisira rudo renyu ishe mononore oya yendenda pomoka kureko kumakomo na pomoka kurene emusha onditore inende pinze modanga ishe mononore oya imemosa arase kuzishora kwangu ishe mononore oya mundinze mukuna mata kwangu ishe mononore oya ini ndapomoka kureko makomo ndapomoka Wayu ndapumuka kurene kumusha ishe vanodana mwana wa mai vangu unotambira wapumuka kurene kumusha chero taenda kure naye zvinenge zvakaita sei unotidana pamberi pake unotidana Wai musarase kuzishora kwangu mponesi ndarira ndouya pamberi penyu ndiregererai mponesi minamato inoitwa nevana venyu changamire tinokumbira kuti baba mutitambire taenda kure nemi takatapotswa vamwe vapotswa neupombwe vamwe vapotswa nekuuraya vamwe vapotswa vamwe vaitwa zvinoshamisa zvinotadzisa zvinotitsisa pamberi penyu asi mponesi tinoda kutendai mangwanani ano maita mponesi nekutidana tinouya pamberi penyu ishe vainda pumuka kure nekumusha ishe ndavuya pamberi penyu ndadzoka pamberi penyu ishe come on yes mina ngizulile kutezi sitabene ngizulile kuteneka mangitate mina ngilete spayeni oza mkululi oza mina ngizulile kuteze sitabeni ngizulile kuteneka ya mangitate ngilete spayeni oza mkululi. 'Cause
Kazuwai vana vaMwari. Toda kutora mukana uno kutenda Mwari pafuma yenyasha dzawo zhinji. Watigadzirira zuva rakaita sanhasi. Kana uchiverenga mukati meBhaibheri, pabhuku yaMateo kana yaMarko kana yaRuka chero yaJohn, unodzidza chinhu ichi. Unodzidza kuti Jesu pakati pevhiki vaipota nemaguta nemisha vachiparidza evhangeri. Vanhu vaitsvaka kuti nhasi Jesu aripi. Once ari kwakati, anenge aenda akadai nekwamunyuki. Vanhu voita laini vakananga kwamunyuki. Adzika akadai kumakomo uko, ndo kwaari. Vanhu vaitsvaka Jesu musi weSabata. Kwete musi weSabata, zuva risiri reSabata vaita wekutsvaka. Vaiuya nevarwere vavo ikoko. Ndo zvaiitika pakati pevhiki. Asi zuva reSabata varwere vakanga vasingatsvaki Jesu. Jesu ndiye aitsvaka varwere. Aitoti ndoda unopinda pasinagoge repadombo nekuti pane murwere ipapo. Aisarudza pekunopindira nekuti paiva nomurwere. Saka ukaverenga Bhaibheri rako iri, torai mukana wekuchinoriverenga manje, uchaona kuti mavhesi ese ane chekuita naJesu nemusi weSabata paitoo nemurwere. Saka Jesu aisarudza, natoda unopindira pakati, because pane murwere uyo ari kubva kumba kwake uyo anofanira kudzokera arapwa. Murwere anga asinga enderi kuchechi kunosangana naJesu nokuti hakuna aichoziva kuti ari kuuya ikoko. Vaienda vachingoti kuinda unonamata. Vasvika ikoko vozoona kuti Jesu aripo. Saka ndokusiyana kweSabata ranhasi nemamwe maSabata. Ndosaka tisina kunopindira kwatinosipindira. Tauya panapa kuti vanhu vaMwari vari munharaunda vauye kuzowana kurapwa kwavo nekusunungurwa kwavo sezvaiitika panguva yaJesu Kristu. Apa pajeka here vanhu vaMwari? Tisu tavatsvaka, ndosaka tauya panapa. Hatina kuti vabvunze kuti chechi yenhingi inopindira kupi. Tauya pano panzvimbo yavose pavanowana kuporeswa nekuponeswa. Mangwanani ano ndoda kutsanangura karapirwo kanoitwa murwere nekaporeserwo kaanoitwa. Kana ndapedza kutsanangura tonamata. Tichaverenga bhuku raIsaya chitsauko 38. Ndoratoda kutsanangura iroro. Isaiah 38. Vanovhura-vhurai, vane mafoni, mboisai paflight mode, isafonerwa panguva inoi. Ingovhura Isaiah chapter 38. Verse ya 1 inoti, zvino namazuva iwayo
Hezekia akarwara akasvikira pakufa. Profita Isaya mwanakomana waAmosi akasvika kwaari akati kwaari, zvanzi naJehovha, chirayira nhaka yako, nokuti uchafa haungararami. Vhesi 2. Ipapo Hezekia akatendeukira kumadziro akanyengetera kuna Jehovha akati, dorangarirai henyu Jehovha, kuti ndakafamba pamberi penyu nezokwadi nemwoyo wese, ndikaita zvakanaka pamberi penyu. Hezekia akachema kwazvo. Vhesi 4. Ipapo shoko raJehovha rakasvika kuna Isaya richiti, enda undoti kuna Hezekia, zvanzi naJehovha, Mwari wababa vako David, ndanzwa kunyengetera kwako, ndaona misodzi yako. Tarira, ndichawedzera pamazuva ako makore ane 15. Vhesi 21. Zvino Isaya wakati, ngavatore bundu ramaonde varinamire pamota, ipapo uchapora. Mwari wakomberere kuverenga kweshoko. Mwari vachisika nyika inoi, vakaisa panyika inoi zvinhu zvine chekuita neutano. Number 1, Genesis 1 vhesi 2 inoti nyika yanga isina kugadzirwa, isina chinhu. Rima rakanga riripo pamusoro pemvura. Poindi yandoda ipapo ndekuti chinhu chekutanga chakasikwa naMwari chine chekuita neutano hwemunhu imvura. Amen. Inwa mvura. Zvisinei nenyota, inwa mvura. Point number 2, vhesi 29 pana Genesis chapter 1 inoti, tarira, ndakakupa miriwo inobereka mbeu nemiti inobereka michero kuti zvive zvekudya zvako. Saka chepiri chakapiwa munhu, akapiwa miriwo inobereka mbeu. Upaterere ipapapa, paterere. Haana kupiwa miriwo kuti adye. Aiyo, akapiwa mbeu, magrains nemaseeds. Ndo zvaakapiwa kuti adye. Ndo pana raisi nazviyo, nachibage nanzungu, nanyimo, nanyemba. Ndo pavari ipapo. Ndo zvaakapiwa kuti adye izvozvo. Number 3, ndokupiwa miti inobereka michero. Haana kunzi adye miti, aizodya michero. Sezvo ndati haana kunzi adye miriwo, asi aidya chinoberekwa chacho, maseeds nemagrains. Pamiti haana unzi unodya muti, akanzi unodya muchero wemiti. Apa pajeka here vanhu vaMwari? Ndo pane matamba nemauyu netsoritsoto nenhengeni netsvanzva nematufu nenyi, kwozoitawo mabhanana nemengo namagirepi. Ndo pazviri ipapo. Nomva anzi izvi zvichava zvekudya zvako. Vhesi 30 yobva yati iyo, mhuka dzose neshiri dzose nezvinobhuruka nezvinokambaira ndakazvipa miriwo kuti zvive zvekudya zvazvo. Uri kuona kuti chaidya miriwo chii manje? Chaidya miriwo imhuka neshiri. Vanhu vaidya michero, vodya magrains, dhingi rawo riri mvura. Ndo zvazvakanga zvakaita chitema chisati chavapo.
Saka mhuka yaiti ikasvika pane gunde rechibage inongodya mashizha yosiya bagwe rakadaro. Gungo rikadzika rikamhara padzinde redzungu. Haiteti nekufukunura, inonon'onora mashizha yotana yodya yobhuruka yoenda. Mhuka dzaidya miriwo, asi vanhu vaidya magrains nemafruits. Siya pakadaro ipapo. Toenda pachapter 2 verse 16 na 17. Nomva Mwari ati, asi muti uri pakati pemunda wekuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya. Musi waunoudya unofa. Saka uri kutozviona here kuti kubva pakusikwa chikafu pane chine chekuita neupenyu, kwozoita chine chekuita nekufa. Hazvisi zvese zvinodyiwa, aiwa kwete. Pari kutonzi panapa, uyu muti ukaudya uyu unofa. Saka usati nyangwe chichibvuma, anonzi mafuta munobikisa mazita, kune sunflower, kwoita zim gold, kwoita raha. Usangoti kana zvichibvuma raha mupangi zvokangika chakudyiwa. Tanga wabvunza shoko kuti ndechipi chakanzi naMwari tidye, wabva wabika ichocho wodya. Apa pajeka here vanhu vaMwari. Toenda pachapter 3. Chapter 3 yaGenesis yobva yati kumunhu, zvawakatera izwi remudzimai wako, ukadya muti wandakati usadye, nyika yese yatukwa nekuda kwako, ichakuberekera minzwa neutumba mbeva. Iwe uchadyawo miriwo. Iwewe wakudya miriwo. Saka ndoda kuti uone pakazodyirwa muriwo, kuti muriwo wazodyiwa munhu atadza. Kovho nenyovi nemuboora nemamwe mashizha ese azodyiwa, vanhu vaita sei? Vatadza. Pasina kutadza zvakanga zvisingadyiwi, chaive chikafu chemhuka. Sei Mwari akuti kumunhu chidya miriwo? Now, vakomana nevasikana vese munoita masciences, maakuzviziva kuti mapiritsi mazhinji anogadzirwa kubva kumashizha nemakwati emiti, ndoko anogadzirwa. Saka Mwari hapedzi nguva izotaura kuti mashizha aya achazorapa chakati, aya anongoti chidyai miriwo, apedza. Iwe hautozivi kuti mukovho warapei, munyevhi warapei, panhingi warapei, but pauri kudya uri kurapa muviri nemaburi ezvigwere, unopindwa nezvigwere. Saka mai vakangwara vanoseta tafura yavo, vanoita mabhotoro emvura apa, voisa magrains apa nemaseeds, voisa mafruits. Kwete anogadzirwa kumba chete mafruits, nemusango ngaaiswe tsubvu nehute ngadziiswe patafura. Hute anongova mablackberry, ndo mablackberry acho iwayo. Isa ipapo nemauyu, zvinorapa kupiswa kwomuviri izvozvo. Wozoisa matamba, wozoisa matohwe, woisa mabanana, woisa ningirikiri, vana kotapea, uchiinda wakadaro. Waisa izvozvo, woisa miriwo ipapo, mai vanenge vaseta tafura yavo. Kwete kuita zvimwe zvinhu zvisipo. 6 days hapana magrains, 30 days hapana mafruits. Aiwa, ngazvivepo. Ndo zvakasikirwa munhu izvozvo. Ndonga ipapo pajeka. Deuteronomy chapter 14 verse 1 yobva yati, iwe uridzi rutsvene, Jehovha akakutsakura pakati pendudzi dzese kuti uve rudzi rwako chairwo. Verse 3 yoti usadye chinhu chipi nechipi chinonyangadza. Upateere ipapo, usadye chinhu chipi nechipi chinonyangadza. Ivhesi 3. Vhesi 4 yobva yati, hedzino mhuka dzamungadya dzotaugwa nemazita: mombe, mbudzi, hwai, mhene, mhembwe, nyati,
dzotaurwa nemazita adzo. Pobva panzi mhuka ipi neipi ine mahwanda akaparadzana inodzeya ndodzaunodya. Ari kutaura ndiMwari akasika mhuka dzacho. Usamupinze dare, ndiye akadzisika. Ndiye ari kuti inodyiwa chero usingazivi zita rayo. Tarisa zvinhu 2 ine mahwanda akaparadzana uye inodzeya, iyoyo inodyiwa. Pavhesi ya6 yoti asi idzi dzine mahwanda akaparadzana asi dzisingadzeyi usadye: kamera netsuro nembira. Zvikanzi kudzeya dzinodzeya asi hadzina mahwanda akaparadzana usadye. Handinoona kuti ngamera yakaita sedhongi nembizi nezebra ya nebhiza ndo group racho, ndo family yacho iyoyo. Gumbo racho riri closed up, harina kuparadzana. Mahwanda harina kuparadzana. I1 shoe isina kuparadzana. Zvikanzi nyangwe nyama yacho ikanaka sei yezebra usaidya because harina mahwanda akaparadzana. Ndozvikutsanangurwa neshoko raMwari. Yobva yati neidzi dzine mahwanda akaparadzana asi hadzidzeyi. Imwe yacho inguruve, mahwanda ayo akaparadzana asi haidzeyi, haina kunaka kwauri, usaidya. Saka hatisetei tafura yedu, mvura yavapo, magrains avapo, mafruits avapo, mirivo yavapo, tobva taisa nyama dzakatsaugwa neshoko raMwari dzavapo. Kana wadaro wagadzira utano hwemhuri yako. Apa pajeka iri vanhu vaMwari apa. Nomva panzi pana Isaya, Hezekia akarwara. Kurwara kwaHezekia raiva mota, maybe ranga riri cancerous, hatichazivi. Raiva mota pagumbo rakanga radya kusvika pamabhonzo. Nomva Mwari atuma muprofita, chienda unoudza mambo uri kufa, gova nhaka yako. Nomva Isaya aenda kwakunotaura, mambo ndatumwa naMwari. Karwariro kenyaka amuchamuka, chitodaidzai vana mugove nhaka. Nomva Isaya abuda kwaudzokera kumba kwake. Mambo ava nomva vadecide kuita zvimwe zvinhu, kwakupinda mubedroom avo, kwakutarisa kumadziro, kwakuchitanga kunamata. Nomva vataura naMwari, vakati aiwa, munoziva Mwari, kafambiro kandakaita pamberi penyu, ndakafamba nekuvimbika nekutendeka nekururama, ndinzwireiwo nyasha. Bhaibheri rati iro Mwari vakanzwa kunyengetera kwake. Amen. Ubate pfungwa iyoyo. Mwari vakanzwa kunyengetera kwa mambo Hezekia. Anomva Mwari vaudza Isaya, dzokera kuna Hezekia. Anamata ndamunzwa. Saka ndamuwedzera makore 15. Ndoda kuti mupaterere ipapapo ndikutaura zvakanaka. Ndawedzera makore 15 paupenyu hwake. Saka ndaunomuudza izvozvo. Number 1. Number 2, wotaura vari kumurinda vacho vatore maonde vomacheka-cheka voisa pamota rake vobhandeja, anopora. That's number 2. Saka ndoda kuti vana vaMwari vazive chinhu ichi. Zvirwere zvakasiyana. Zvakasiyana zvekudaro, zvekuti zvimwe zvirwere kunyangwe zvine mazita esainzi
zvogona kukonzerwa naSatani. Toverenga pabhuku yaJobhu kuti rimwe zuva akarohwa naSatani, muviri wese ukaita gwembe, ukaita mhezi, aibuda urwa kubva kuvhudzi kusvika kutsoka. Chirwere ichocho chinotoone zita, mufunge panyika panapa chotoone zita. Unogona kutoudzwa nadhokita kuti ichi chinonzi zvakati nezvakati, asi source kwachabva kwacho ndiSatani achiunza. Saka hazvizi zvese zvirwere zvinongouya natural. No, zvimwe zvinouya because tadya zvisingadyiwi. Zvimwe zvinouya tichitori right, pasina chakaipa chataita, tichitonamata Mwari achinzwa, asi chigwere chinouya. Zvimwe zvinouya ari Satani achikanda. Apa pajeka here vanhu vaMwari. Saka pana Hezekiya panotiudza two types dzemaprescription. Two types dzemaprescription. Prescription yekutanga yaive yemunamato. Amen. Sei kwakanamatiwa, uye sei munamato uchikosha pamurwere. Munamato unokosha pamurwere because kumwe kurwara ndiSatani akabata nyama. Chero doctor akaprescribe the correct medicine, haupori, nekuti nyama dzakabatwa naSatani. Asi munamato unodzinga Satani akabata, oregedza. Kana arega, mishonga yochitanga kushanda. Ndoda kuti utare zviri kuitika panapa. Saka ari kunzi enda unomutaurira kuti 1, ndanzwa kunyengetera kwake. 2, ndawedzera 15 years paupenyu hwake. 3, ngavachitora maonde, kureva kuti ngavachitora mushonga vaise pagumbo, anopora. Saka ndoda kuti upazive vazhinji tinoenda kwadhokita, madhokita oita sekuti haazivi. Aiwa, dhokita ari kutoziva, atoprescribe mushonga chaiwo, asi pane maprescription mairi ausina. Yekutanga munamato unoita kuti zvimwe nemamwe masimba anorwarisa abve pauri. Yechitu ndeyamwari iyoyo. Mwari anobva aprescribe mamwe makore ekurarama, anobva aprescribe, owedzera makore eupenyu. Vazhinji vakati achitobva kuhospital achitotaura unobva afa neaccident because makore anga asina kuwedzerwa. Vazhinji vakatoti abva kuhospital zveshuwa achika kumba akangodona nobva afa. Patanga ato right. Papa sina prescription yemakore yekuwedzerwa upenyu, papa sina. Kupora correct, apora, mushonga washanda, asi chisipo upenyu hwacho hapana aprescribe. Mamwe mazuva ekurarama hapana aprescribe. Saka first prescription inodiwa iwe namfundisi wako munamati. Oti verse inoti pane anorwara here, ngadaidze vakuru vekereke ngavamunamatire anopora. No first prescription iyoyo. Then kana wabva pana iyoyo, Mwari owedzera mazuva eupenyu. Mwari awedzera mazuva eupenyu. Mushonga watinopiwa nachiremba wakushanda pamunhu awedzerwa mazuva, pamunhu zvekare anzwirwa ngoni kuti kana paine mamwe masimba ari kushanda muupenyu hwake, masimba iwayo anodzingwa nekuparadzwa musimba raMwari. Saka Hezekiya
pari kunzi panapa first prescription yakaitika, akanamata, Mwari vakanzwa. Second prescription yakaitika, Mwari vakamuwedzera 15 years. Third prescription yakaitika, vakanotora mishonga, vatora mushonga wemaonde vakaisa paronda rakanga richigwadza, Hezekia akapora. Bhaibheri rinotiro, there is a balm in Gilead. Pane muti weBhasani kuGilead. Muti weBhasani ari Jesu Kristo. Ndiye the first prescription inofanira kutsvakwa nemunyengetero, inotsvakwa by prayer. That's how you look for the first prescription. Anzi pana Jeremiah iripo imwe verse inotiyo, udzai mukunde weIgipita kuti wawanza mishonga isina maturo haupori. Kana ukaita mishonga yakaita sei, Jesu pasina anova muridzi weupenyu haupori. Bata pfungwa iyoyo ucherekedze mafambiro eupenyu hwako. Panguva yemasikatano ndoda kuita munamato. Iwewe unoziva pauri, kuti pari kuda first prescription here, second prescription here, kana kuti third prescription. Iwe unoziva pauri, but ndoda kunamata. Ndo zvatsaurigwa zuva rino. Pauri kufunga kuti prescription yaunoda ndeipi. Zvimwe wakadya zvisingadyiwi zvotoda kutoreurura. Hauyi kwandiri kuzotaura kuti pachachiriga indakazodya ngamera. Ayo, unoudza Mwari mukati memwoyo wako, wakagara pauri papa, kuti Mwari, pane zvimwe zvandakadya zvinogona kunge zvatova makonye mukati meupenyu hwangu. Ndokumbira mundiregerere. Yaiva nguva yekusaiziva, asi nhasi zvaiswa pachena. Ndokumbira kuti pachanyogwa first prescription, pakuitwa munamato, neni mundinzwirewo ngoni, ndibve pano ndasunungurwa. Kana ndiri kuverenga iro bhuku raIsaiah chapter 61, Isaiah chapter 61 inotiyo, mweya washo Jehovha uri pamusoro pangu, nekuti Jehovha wakandizodza kuti ndiparidzire vanyoro mashoko akanaka. Wakandituma kuti ndirape vane mwoyo yakaputsika, kuti ndiparidzire vakatapwa kusunungurwa kwavo, nokune vakasungwa kuti vachazarurirwa. Vesi 2, kuti ndiparidze gore ngoni dzaJehovha nezuva rokutsiva raMwari wedu, kuti ndinyaradze vose vanochema. Ndigadzire vanochema paZioni, vapiwe korona panzvimbo yamadota namafuta omufaro panzvimbo yomweya waziya. Pane vanhu anotoziva upenyu hwangu wakasungwa nemweya wetsvina, hausi kuenda mberi, haudzokeri kumashure, wakapakwa. Vamwe vamuna 2026, indichiri kuna 1980, because kubva ipapo hakuna chakazoitika kwandiri. Pane vakadaro, pane nemaprescription akaprescribwa, asi hakuna chakaitika. Pane vane magwere avakaudzwa mukati medzinza kuti ukapamuka undibvunze. Zvakasiyana zvinoitika mukati meupenyu. Iwe unoziva prescription yauri kuda. Napaine prescription yauri kuda, chasimudza ruoko rwako. Handikukumbiri kuti usimuke, ndinokumbira usimudze ruoko. Ndakuda kuzonamata. Tichaimba first stanza iyo iyaya. First stanza, murapi mukuru wemutsa aripo, ndiye Jesu. Anofarira varombo. Jesu ane hanya nemurwere. Hakuna aiuya kuna Jesu waaidzosera kumba kwake nemisodzi yake. Hakuna. Jesu aisunungura, Jesu airapa. Kana paine chinhu chinodiwa mhai paupenyu hwenyu ndiJesu Kristu, kuti nyaya iyi igadzirike. Zvimwe zvese zvinotori right. Mvura munayo, magrains munawo, mafruits munawo, miriwo munawo, nenyama yakaprofitwa neBhaibheri munayo. Asi chisipo ndiJesu Kristu anopa upenyu uye anodzivisa
wakaipa nemunzi wezvigwere ndochega chashayikwa. Panoda prescription yemhando iyoyo. Pane vachazobva pano vakuinda pabooth pana doctor ibva prescription yekutanga wanayo. Amen. Timbirei. Murapi mkuru uripo wemutsandieje oinzwa izvi rajesu Zitawo zita rake ritendwe, o zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe, Jesu nde Jesu. Simudza ruoko rwako kana uripo. Taakuita munamato. Adzore uso wedu. Baba wedu ari kudenga. Panguva yemasikati ano tiri varwere, tatambudzika panyika pano. Nyika ino haina tsitsi nesu, misodzi ndo nhaka yedu. Hama dzedu dzafa, isu vacho hatichina vareri navatarisi. Tinouya kunemi nemhaka yevhangeri riri kuisa pachena. Pane maprescription matatu. Prescription yemunamato unokumbira nyasha dzaMwari, musiki nemuponesi. Kana tadziwana, imi Mwari munobva maprescriber prescription yeupenyu, mowedzera makore. Kana taane makore, toinda kwa doctor vamakapa unyanzvi hwekutarisa chigwere nekuzora mushonga. Prescription yekupedzisira yozoshanda kune vakawirwa ngoni. Vese vakasimudza maoko munovaziva umwe neumwe. Vamwe kana kwavira kochitanga musoro unoramba hope. Vamwe kana vakwaedza makumba hachadi. Umwe neumwe munomuziva. Vamwe vakasungwa nemwerimwa nemwetsvina. Imi umwe neumwe akasimudza ruoko munomuziva. Ishe Jesu urukai panzvimbo ino. Kune vanorwara, kune vanorwara, kune vanochema, kune vatambudzika, kune vane misodzi. Tiwirei urombo. Batai umwe neumwe auya panzvimbo ino rive zuva rekusunungurwa nekuporesa. Ivai Jehovha ari mufudzi wavanhu. Ivai Mwari ari murapi wavo, mufambisi weupenyu. Tinokutendai, tinokuvongai. Hakuna akauya kwamuri nekurevesa wamakadzosera kumba kwake nemisodzi yake. Asi umwe neumwe akagachira pachanza chenyu kunaka kwemuchinjiko, kunaka kweropa raJesu, kunaka nesimba rezita raJesu Kristu. Umwe neumwe ngaagamuchidzwe nazvo. Imi muti weBhasani unorapa usingakonewi. Tatenda nekuti matinzwa. Tanamata mukuvonga nekurumbidza nekutenda muzita raJesu tenzi wedu. Amen. Ndotondera kundifira pamchinjiko weKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese. Ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari. Ndofarira mtemo wake, ndoda anditungamire. Rudo rwake rwakanaka, rwaereswa paKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese. Ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari. Ndinofamba
Ndofarana Kristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari. Ndinofamba ndisingatyi, ndofarana Kristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari. Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari. Tenzi nditungamire